Akuna haribati here. Kunombora. Ndokunombora. Haribati here. Muchamaona kakalamuka. Kalamuka ndokudi. Mozora every day kuzaitoni. Ganda rangu ishi. Yeah, asikwizai vaseline uskaya penya. Kwete kukwizani chigumwe zvini. Neruoko Suri kuchinja wani? Suri kuchinja izvo. Apana kuchinja. Imi. Ndosaka muchiparuka zvokwadi muri kuramba kuita nharo. Motarisa gumbo iri. Mondudza kuti saka zvatoramba ipapa. Zvaramba. Suri kuramba here apa. Hakusi munoisa vaseline. Vaseline ngaizorwe. Saka harisi kupenya. Haripenyi here apa. Hamuhu muchipenyerwawo mukati meupenyu wenyu. Kana mukati megumbo renyu hari huri chipfau. Harisi kupfapfauka here izvozvi papa. Mohwasi? Nemaona kakalamuka ivo. Kutalamuka kwei muri kuita nharo Mai Simba. Musati nharo musati mukambomazora menyepo. Dai tose nyika yese yeZimbabwe Mai Simba. Hakuna sipo Mai Simba zorai vaseline. Mungazore vaseline. Oh, tase muone uku. Motasa gumbo renyu iri. Tase makadai. Makamaisa pedo. Isai pedo muone kudai uso. Tarisai apa. Motasa apa. Mazuva ese mukazora vaseline. Gumbo renyu rinochinja zvakaita. Ndikunetsana Mai Simba kuti takakupai mafuta vaseline cheyo. Tadzai muone. Hatisi kuseka apa. Hatisi kuseka. Varatidze zvakaita uyu. Varatidze zvakaita Nanzani Rozi. Ona manje kuti chii? Takavapa mafuta tikati chizorai mafuta. Zorai mafuta. Vakatozora. Uyani mafuta tikati saka zvatavafunda kuti sei muchigara makadaiwo. Zvikanzi Mai Simba ganda rangu ndo zvariri haribati futa. Tikati tikakupai futa munozora zvarini zvatingamboni muchipenyu. Saka tati iwe tora shupi tora chigaba chevaseline uye nacho pano. Tione kuti mafuta ari kuzorwa here because apa pane vhiki 3 takupaika. Tione kuti gaba rapapi nekuzorewa. Shupi uyani yagera shamwari kana wari chawo tudzoti rakabiwa yawa rakaita sei uya kuno. Shupi? Ya. Muri kukoniwa kupfekeza shokisi iri. Aiwa, pamwe chitoga hacho. Munopfekedza chakavundumwa here. Vakafutati akandohakwa mukati mwanovhunika. Zvingadiko. Ndikupfekedza kweo. Saka touya tokupfekedzera mazuva ese here vasikana. Tangopinda wani seizvozvi. Echo. Chakadini nomupfekedzera munoita kwete kuvundumwana. Izvo kuindepiko chipfekedze. Shochemera sisi chero. Atodi because ari kutoshandwa nanonditeiko. Moenda kukliniki nacho. Simuzai oje varai manapkin. Chibata hembe mwana wakwe. Tinoita unzwa tinodi. Masokisi emwana wako. Nomaziva masokisi. Udeo so chibatawo kuti unzwe sokisi obata. Ndozva zvakaita zvisokisi zvacho. Pashiwa wanzwa sei? Tora. Chiboyekera chimbomisa ichivhesi tione kuti chodi. Obata iwe yekera. Wendipi kuchipoyi? Kuyani mafuta. Uya ugara patoni. Uone kuti mukuzora kusvika papi. Uya apa. Uyu shupi uyu. Ndio umwe. Indazorawo vaseline sei nhasi. Gumbo rangu asirafuma rakacheneruka. Uya toni. Gaba izani mazuva izi yakati mosanganisa nemiwo nemwana nemuchi. Utarisa ungatokona. 3 weeks. Mafuta ndio paari apa. Mai Simba amasaka kangonombora pasvivaseline ndiani. Saka imi muri kunyima muri kuramba kuzora vana nemi. Ari kuzorwa wapi? Unaringwa ndakapuwa kasisi. Aiwa iwa atakakuigira sei akadai. Sei akanomborwa ruviri. Kahwani. Ndakazonza uyu. Oh guys, nangwenemiwo saka ndizva munoita saka vanhu vatinokuva tokupai zvinhu tokupai tichiti hatigaitiwisane pano tichibwira iti muzorewo futa 3 weeks gumbo rakangoparuka havani mataribati fukurai Zambia tione mataribati kuti kusvika ikoko
torai vaseline muise doni. Ganda rangu andina kugeza. Nangu mukata mna kugeza dakunoti haribati here. Iku kunombora uku. Ndokunombora uku. Haribati here. Muchamaona kakalamuka. Kalamuka ndokudi. Mozora every day kuzaitoni. Ganda rangu iyi. Asikwizai vaseline usvika yapenya. Kwete kukwizani chigumwe zviri. Neruoko zviri kuchinja wani. Zviri kuchinja izvo. Apana kuchinja. Imi. Ndosaka muchiparuka zvokwadi muri kuramba kuita nharo. Motarisa gumbo iri. Mondudza kuti saka zvatoramba ipapa. Zvaramba. Zviri kuramba here apa. Hakusi munoisa vaseline. Vaseline ngaizorwe. Saka harisi kupenya. Haripenyera. Hamuhu muchipenyerwawo mukati meupenyu hwenyu. Kana mukati megumbo renyu harihuri chipfau. Harisi kupfapfauka here izvozvi papa. Mohwa sei? Mumaona kakalamuka ivo. Kutalamuka kwei muri kuita nharo Mai Simba. Musati nharo musati mukambomazora menyepo. Dai tose nyika yese yeZimbabwe Mai Simba. Hakuna sipo Mai Simba zorai vaseline. Mungazorai vaseline. Tasai muone uku. Motarisa gumbo renyu iri. Tasai makadai makamaisa pedo. Isai pedo muone kudai uso. Tasai apa. Motarisa apa. Mazuva ese mukazora vaseline gumbo renyu rinochinja zvakaita. Mazuva ese ndimuri kuda kuomera. Tasai iri chigumwe hwani chandavhuzwa. Tasaone dhipi changu chigumwe. Torai mafuta muzore John. Tukakupo harisi ganda mogoita nharo dzeiko. Makaenda kuyunivhesiti dzemakanda here Mai Simba. Totohwa nemi makaenda kuchikoro chimwe. Munoita nharo muchipuwa mafuta acho zvemahara kwete kuti manzitengai mapuwa. Harisi kupenya. Mohwa sei izvozvi muchipenya kudai. Saka moti kuti taraini nekumwe futi. Kutodzisa mvura mugeze muzore muname mazifuta. Uyu akatosvika pakutsemuka. Uyatoniwo toni kuti harichinji here tiona pa. Iri rimwe racho futi. Ungasvika pakutsemuka kudai. Uyatoni chimboisa toni nango mozogeza asi tida kuona kuti haibati here. Kwiza. Takuona. Ewe. Zvuridzirai mwana. Haripenyiro. Kama Mai Simba ndii muri kuviga mafuta. Chamboitawo zvebasa mbuya tozotaura nemi. Chamboshandawo zvinhu. Makadii ndikati chimboita zvebabasa. Musamboita basa. Kwizai tioni. Mondiudza kuti harisi kuchipenya gumbo iro. Haripenyi here. Mazuva ose ukaramba uchikwiza kudai hariiti here. Okuita asi togeza. Uyewe Toni. Tuone apa. Uyu atori nane kusvipa uyu anyanya kushanda zvo. Ame masewoni. Saka titazai muone. Tandavarai mbuya tombombongopedzisa hedu basa toda kumanya tanonoka. Tandavarai makumbo Toni. Tandavarai. Nyangwe mbuya akona pya amondondeni. Mbuya chimbomirai timbopedza basa toda kuenda masvingo izvozvi mbuya. Right. Itai Toni apa. Ngatandavarawo makumbo ake Toni. Baba igara muno. Vangazi kona kugeza. Kuyodisi. Kusunga uku. Kusunga kwashupi uku. Harigaya zvakadero. Akungona istaira nyemwani. Peka rimwe racho ndimbowonawo futi. Saka ndimbonaita kuti zvishangu zvavantima zviya kuti chagira chimwana zvishangu chigumwe chabuda pashe. Tazvishayiwa ini zvavana vane ma6 months 7 months. Saka pamwe kana kuri kuenda kwararo kwakuzisa bhazi bokwasi pane imwe pasuru yakatumigwa nemumwe munhu kana kuti yakapuwa munhu. Saka mbuya chimboita basa chimboendai tozomozouya tamboipedza. Mboendai tozomozouya tapedza. Tiri pabasa kana. Right. Saka zvandaichitora ndezvekuti ipapapa
accessory yo yakakangamuka nawashi zvinova zvinosanganisira hembe nenhumwa dzemwana kuti anga achipfekawo. Asi tikakwanisa kuinda kuGaza tikakwanisa kuwana mukana wekudzidzisiwa pabhasi dzoiswa pabhasi zodi dzosvika ndinongozokudza madam kuti vakana vari muchiyedzi vatotambirirewo. Saka apo shupi uri kusunga unoziona achisunga ukusunga achidzira nezasi mangwana unozosunga achikwiza nekumusoro washuwa bekatizorewoyekera kuda ungazotorwadziwa onomborombo uzore mafuta dise mamwe futi nzwara muteke mwana nzwara imai supi mashuwa chonyasowanza timboona zvodi zvonakidzaka tora mamwe umbozorera futi tioni asi hazvire kuti mosisora musina kugeza zvemozogeza wanza mamwe futi mafuta haazorwa zvokwadi unogona wani penya wani timboira tandavara izapa kwiza nipangu atazova kwiza futi muri kukoniwa kupfekeza chishogizeri pamwe chitoga hacho munopfekedza chakavundumwareakati akandohakwa mukati maanovhunika zvodatiko andikupfekedza kweo saka touya tokupfekedzera mazuva ese here vasikana changopinda wani seizvozvi echo chakadini nomupfekedzero wamunoita kwete kuvundumwana izvo kuindepiko chipfekedze shochemera tsitsi chero atodi because ari kutoshanda vanhu vanonditeiko moenda kukliniki nacho simuzai vharai manapkin chibatawo hembe unzwe hembe yemwana wako chinoidza unzwa tinodii mazokisi emwana wako nomaziva mazokisika udewo so uchibatawo kuti unzwe sokisi obata ndo zvazvakaita zvisokisi zvacho vashiwa wanzwa sei chivoiyekera chimbomisa ichivhesi tione kuti chodii obata iweyekera bvisa ichitisheti chirikuuya muchwenge eshupi indakuri chibomira dzoka futi kuyo eshupi dzokera futi ku eshupi imboenda kudhogo enda kudhotoni uko eshupi iwe uya kuno eshupi inogara pasitoni dundo kukudi saka guys isusu tiregaita sei tiroye pasi mafuta enyu mozozvata kumaisa pakanaka